tisingazive zvedu kuti chiprofita here kana kuti munhu ari kungotaura ari in general. But he said seWhitney Uchivhayo vari kuzobhuroka kana Sonja achinge atsamwa, nekuti ndiye ane chikomborero chinoita kuti Whitney Uchivhayo ange achiita mari. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka ndichikupai maupdates akasiyana siyana uye tichiita utsvagirudzo yezviri kuitika musocial media. Muri Zimbabwe nyaya yandauya nayo inyaya yataurwa iyo nemurume uyu anonzi iye Isaac Makomichi. Ataura iye akati seWhitney Uchivhayo is going to be broke kana Sonja achinge atsamwa, nekuti ndiye aiva chikomborero chavo, ndiye aita kuti ave nemari. Ataura iye akati hongu Whitney Uchivhayo akanga aine mari before Sonja, but Sonja uyu ndiye aita kuti azoita mari zhinji. So step yaakatora yekunge achitora lulu iyi ichaita kuti ange achibroka. So muri Zimbabwe, without wasting much of your time, regai ndikupei video raIsaac Makomichi achitaura iye nyaya yake, achitaura iye kuti seWhitney Uchivhayo vari kuzobroka. Zvisinei kuti vachagara 20 years to 30 years, asi muchazonzwa kuti shamwari dzese dziya hadzichada kutamba navo, madhiri ese avaiwana havachapiwa, akupiwa vamwe. Saka pachavaipira mukadzi wekutanga ndiye mukadzi ane chikomborero. Chaita kuti seWhitney Uchivhayo vaite mari ndiSonja, kutosiya kwavakaita Sonja vakutozobhuroka zvachose. Mark my words, kuda kana kusada, kana Sonja akangotsamwa chete, seWhitney mari dzavo dzese dzichapera. Madhiri avari kuwana chero vakanzi vane 1000 madhiri, 100 chivapa 1 million. Muchaona kuchamuka vamwe vachatora madhiri wayo, vanhu vari kutamba navo vachida kutamba nevamwe vanhu. Sei ndiri kudaro? Blessing yavo akanga ari mukadzi anonzi Sonja uyu. Hongu vamwe munoti Whitney wanga agara ane mari, hongu sei vanga vagara vane mari, but yakazowedzera vave naSonja. Varume vese vakaita mistake yekusiya mukadzi wanenge wakapfuma unaye, havana kwavakaenda. Takaona vakaita ma15 years, ma20 years, but vese vakazobhuroka, vakuzonoda kudzokera kumukadzi uya wokutanga warealiza kuti ndo ropafadzo rako. Saka vaya vari kuti Whitney waita madhiri ega wanga vachimutuka paFacebook page, muchadzoka paFacebook page iro rakanzi Isaac Makomichi nerakanzi baba namai Masvingo. After mhino makore mangani makutaura kuti seWhitney vakutoitawo mapeace work. Kana vakasiyana naSonja, zvekuti vatosiyana zvachose, vakaroora mukadzi Sonja akangozotsamwa. Ndoda kuti mubate mashoko angu. Chero vakaenda kune muprofita upi, chero vakaenda kun'anga ipi, chero vakaita sei, blessing yavo akanga ari mukadzi wavo iyeye anonzi Sonja. Chero maprofita avanofamba nawo haasoda kuvaudza chokwadi, but vanozviziva. Semurume usafa wakaita mistake yekusiya mukadzi wavo wakapfuma unaye akakusimudzira, hongu seWhitney ndo vaironga, but aivabikira ndiani, aivawachira ndiani, aivapa mazano ndiani, aivanamatira ndiani, asi Sonja ndiye akanga ari blessing. Ndoda kuti mutarise space, every deal raitwa naseWhitney muchaona riri akuitwa nevamwe vanhu. Vanofanira kutodzokera kuna Sonja vokumbira ruregerero. Chero variwo vakasiyiwa vanofanira kutonopfugama kuti mukadzi wangu usandisiye. Sonja ndiye blessing yaseWhitney. Batai mashoko angu aya.